Unoziva baby ka, ndatongofarira the fact yekuti wakwanisa akakuya kunoku kuti tiswere tese nhasi. I really appreciate ufunga ako. Even me baby, ndanga ndakusuwa. Handiti mazuva ano kungwa zvituri kugara uri busy here. Makumanaka. Usati ndiri kuzviiti baby. Ita kuti handiti unenge uri busy here. Nekuti nini hapana pandinombo kuti ndiri busy nendisiri busy. Waona manje? Okay, ndiri kuzvinzwa hangu izvozvo. Saka what's up for today sha? Nothing much baby. Ngatingone bhora irori rikairi. I think that's the best ka. Then time we'll go for a walk kupark uko. Wow, sure here baby. That's so sweet of you. Unoziva here thanks kuti vakomana vese vandakadanana navo ndo the only reason yatikarambanirana iyoyo. Munhu ukadanana naye first week, second week akutoti ngatirare tese, ukangoramba chete akutoti saka haundidi. Boys dzekuharare soka. Unaona chii baby? Ukatongona munhu asingarespecte body yako chete ka, red flag iyoyoyo. Nekuti zvinhu zvikaizvi, if we get married ka, tichazongozviita for years and years. Saka tumhanyire hedu. Slow hedu tichingoenda. That's true baby. Saka ukureva kuti anombobvira wakapinza vamwe vasikana here munomu kubva pawakadzoka kubva kuMelbourne. Inini? Kupi ikoko? Inini shaka. Mwiri wangu wakatonhora uyu. Ndiri kutongomirira the right time chete. You see? Saka pakipa ndiye agowesa here baby. Handina kunyatsoona zvaitika ini. No baby. Kasamira ndiye agowesa ka. Hazviteka kuti kipa agowesa nekuti anenge ari kugeti kwake. Ndazoziva. Kasemiro handiti ndiye uya nekaflag mumaoko here ari kumhanya ari kulaini uyo. No baby. That is the assistant referee kana tiri kwedu kuAustralia uko. Asi kuno kuAfrica ka ndiye anonzi linesman. Amana soka. Not today amana. Hey, izvi ndichikombera. Chikombera shamwari. Dzokera kumba kwako ka unoziva mangwana ka. I'm on a date. What's wrong with you? Yay, mukita mumba makavhara door. Yay, vura join. Yay, ndisekuru Shomole baby. Ita ndimu, vaudze kuti handinombobvira ndasvika kunoko. Manje ndikutokunzwa urimo mumba imomo. Ndakuudza dredza vangu namhodza vako kuti wakavharirwa kuslaughterhouse kunoko. Neamana. Shit. Rega ndivhura apa. Handomborina kana choice apa. Saka ndoko wakazvitinya zvako kunoko. Kubva wati nya uri kuslaughterhouse kunoko. Maplate hauna kusuka, mudhena hauna kutsvaira. Amana soka. Naisekuru Shomole, chamuri kunyatsoda palife yangu chaicho chii? Ndakutadzira ichii inini? Munoti handina kutsvaira mumba, musipe menyu ndo manga muchida kuti nditsvaire manje nini? Plate isina kusukwa handiti plate yanga ine munya wenyu here. Musadaro so imini. Alright, bo kwacho. Saka rege mani. Safe boy here. I'm fine. Mukudeko rasta. Kona ndikukumbira kwa 10 muradi. Ndombojingirisa dzanoda kujingirisa. Makandipa 10 kachonaka. Zvobva zvatongovharana zvakadaro ko hapana. Muri vangu rege mani imimi. Yeah. Unofunga kuti just because ndodanana nemuzukuru wako uyu, I owe you something, handitika? Well, you are wrong my friend. Handina chandinokwereta anyone wekumba kwenyu ini. Kana ndakuda kunoroora Bridget uyu kauyu, ndongoendesa pfuma kumhuri yake straight ka 1. Ende weweka, hauna kana sendra unowana pazviri. Ugara wazviziva izvozvozvo. Izvozvo ndikuzvinzwa wangu. Ini nditongokumbirawo ka 10 chete ndobva ndarova hangu mabude. Sorry. Hapana 10 yamuri kuwana rasta. Roe pasi yenyu kuchiri kuseni. Bo futi. Saka mabridge. Wedemse. Ndimi kanyuma mbo yako kuslaughterhouse. Slaughterhouse yekuita seko naiwo Shomole, buda muno. Muno. Dzinobvurwa ka muno. What do you mean? Zvimwe zvachoonera wega iwewe. Iwo zvizero kuti hakuna inopinda muno minobuda iri menyu. Dzinovhiyiwa muno mukana chingwazoraga. Ukunzwa mfana wangu? Shomboli. Stop this please. Handinyarare. Handiti maitaura redhererana nachikombera. Muchiti muri mabuchameni. Iwe rego chiti ndinotogara ndakarodza mapanga. Uchiti ndiye ndakamabata chimarovanisa. Ndakangomira kuti angopinda chete takutovhiya todya nyama dheni tomirira inoteera. Muchiti muno munovhiya dzese, maslenda, anadhunda, machembere, maundereji, vakadzi vevanhu. Saka ndozvaunoita naye. Saka inini wanga uchitondivhiyawo kapa. Sekuru Shomole, let's go out of this place. Baby. Usakateereraga. Iwo Shomboli. Seka wembwa. Handidi kuzvinzwa futi izvozvo. Muzukuru ngatiroye mabude. We are done, thanks. Don't call me again. Shit. Baby. Please stop can. Baby,